maita dispute chichema dispute ndauya kuzonzwe nyaya chitaura nyaya kudari kuzoti ndauya kuzoyananiswa kusangana mapatripiti mwaya kuzoyananiswa kusawirirana matadza kuwirirana chii zvakati ndakabata murume wanga negirlfriend wakambata anozai nemumwe mukadzi saka taurira darika zvamafambira zvakaita dari kudetsera unotaurira dare rakadai vakadai vakumakurukota wonzwisisa nyaya yako kuti wagona kudetsera ikangoita zvekungorembera vanoshaya kumubatsira chiti chii toda kuti tinzwanani nekubata nemukadzi saka hatisi kunyatsonzwanana zvakanaka hatisi kuwirirana taingauya pano kuti zvakamangwana zvisazonetse kuti chiyama zvakadai hausi kunyatsotaura nyaya yenyu zai nyaya yenyu imimi pamakamuudza ogona kuirwa akakukumbira iroro zviroro here mamubata negirlfriend zvamuri kuda zvii zvamakataurirana mukafonana ndezvekuti chii pamakambata handiti munotaurana semurume nemukadzi saka makataurana chii mukafonana papi saka kuno maura ukadzima area ipi kuno akandikumbira regerero zvongoti sori zvombirira ipapo saka pane zvimwe zvamaura pamusoro pezvo inini ndauya kuno kuzotaura nyaya yangu sori handizozive pamwe vanogona kudzokerana sori handizozive pamwe vachikudana zvakadai kuti tizobatsira tiyananiswe tinzwanane kuti achikudzokera kumukadzi yada kunoura here kana asi makatomubvunza kati chii vakati vanokuda indo mavafungi vaivama imini mari nyaya yenyu ndimakabata munhu wenyu ukadai muchitaura dai panapa kuti no dari ndavairi murume ndakamubata ane mumwe mukadzi inini kuti mwoyo wangu uchena ndika ida izvi neizvi neizvi handidi kumuona nemukadzi ekati kana kuti ngaamutore kana kuti ngadi motaura zvamuri kuda inini kwete kuti sumuti isusu ndimaine nyaya yenyu saka tofana kunzwisisa nyaya yenyu yakamira sei handitimaona kana mudai dare nyaya yenyu yamuri kudai mumenyu ndiye yarakuda chinokupedzisira chamuri kudai nechii pakuwana kwamakaita munhu wenyu ane munhukadzi pfungwa yenyu yemukati yamuri kufunga ndoirikugurwa nendaya kuti munodii nyaya yamakawana ipa murume wenyu kundoenda kune umwe mudzimai inini hangu handina chandikuda handina chandikuda asi chandikuda kukuda kuti angobuda pamberi pedare kuti vada kumutora here kana kuti zvazvito zvokondosana zvisazonetsa munhu musaza muri kutaura mai tikave kuti bvunzire murume zvamuri kufunga isi hatina zvatikuziva panyaya yenyu baba mubvunzire nyaya yemurume zvamuri kuda inini aiterega itovabatsira nai sauri ndo mashoko amama handiti ichokwadi kuti makabatwa muine girlfriend chitsanangurotidzi inini tsanango yangu ndeudaisa mukadzi wangu akandibata zvichokwadi usati maenda kuti makabatirwa pambeda penyere inini makabatirwa kupi nini radaita ndakabatwa babenyu ai kuchimoi pamusango ai takabata memukadzi uyu ai oye kuchimoi amai ndokuno kutekuta saka wakatushavira handiti kunditsvaga kuwanibata kuchimoi ndo wakanibata nechi nemukadzi handei ndo kwanise wanda nechi
ndakazotaurana sei handei isusu ivo vakandibata nditi handakuramba handakutara handiti mukadzi uyu but wadzidziwe nechemo chavo adziwe uchine mwoyo naye here mukadzi uyu mune pfungwa dzipi unozoda kuziva vauya zopotera munokudari vaita zvakanaka saka vada kuti vanzwe pfungwa dzako iwe udza uchokwadi chako pamusoro penyaya yekuti vati vanyatsonzwisisa urongei muchokwadi changu ndechekuti mukadzi uyu ndinomuda ndo chokwadi chekutanga uyo ende inini aiexpect ushu ndizvoka kuti ndadobva kunokuni kuenda kuchikoro ito respect yandakamupa inini handiti respect yandase yandakamupa kuti handa kutora mukadzi ndikanaye pambeda vana ndakamupa respect ndaenda kupi chinoi kure uyo ndokutiteera kuchinoi kuyakwe vanhu vari mumba memukadzi waiti uyo chinoi handitika hamuna kuita noise takati uyu anaka mushe mushe iwo vamwe vari vairi iye mukadzi nemuzukuru wangu ndipo vanibata but vanotibatakarara zvikubatara zvakasvika takakugara wakatopinda mumba tikatofanira uchiunomuda here mukadzingere mukadzi iyeye inini nemukadzi uyu ndakambomira inini nemukadzi handika mukadzi ndibata ini ndezvake so wati wakambomira ndakakumira kumira kuti kumbomira chimwe chinguva uchizodii uzosimudzira here taura kuti ndakaregedza kanaaimati ndakambomira inini ndakasiyana naye wakasiyana naye handifambisane naye azvizvamai ndikuzizo uzvamamira kuziva nokuti uitora sei and I give respect. Zviro yazviwa makaita musikanzwa asi mukuvhumira makaita musikanzwa makaitira mui musikanzwa ndizvo saka ivo mai ava imazvingo vati mukadzi wehandichamunyani saka imi mukufungira umwe mazvinzwini aiwa zvavanakira kana ndizvoukoko hakuna chiripo hakusisina chinhu manyatsobva murume nyataura kuti mwoyo wake uri pamuri saka muri kuzvikamuchira here zviri kubva kumurume wenyu isu tianzverawo tiri kuzwa kutaura kwari kuga kuti zvinenge zvine chokwadi mukati hamire kuti munozvikamuchiro sei ivo kana ivo ndo vanoziva mumwe mavo kuti chokwadi chendataura saka ndauya pamuri kuti chokwadi chikudeni kuti zvinoneka kuti tigare tichiti andisori ndachana naye iwo sendaneruzivo iwe nerwesera uzoendere makambombarisa makugwere makambombarisa makugwere mosvo wakaita kuti utsaipambi mozvangoti sori nemuromo wakanyarara ukangowanawo zvaunomuiti zvinoita mushe zondakusedu zodai unofunga ndingamuitire chero roudzimai wamunhu muromo ndomuitira chihosi ndakamutadzi chekati vabvunzei vamai muda kuchigwa chii ndiri kuvaonesera zvangu handizika zvavanokwanisawo asi muri kuwirirana nese muri kudzivekanaiwa zvinofadza zvavashamari zvaunongokwaniswa wewo tututira mangwana vanozonzveka vanodzoka pana iwo ipotaurawo zvaunokwanisa kungoaitira kuti hatichinyora patizivi asi inini ndinokumbira chichichi pasi pemwoyo wavo bcause inini ndikaita ndinini buda reperi asi ivo vakatanga shamwari unozoti ndakuzokuenda kuti wakandichacha iwewe nyamataura zvepaiwo ndozviziva
Bazopindu zvamuita. Yo vavoti weita zvaunokwanisa ndiko. Zingambondinganonoke basa zvaunoita shamwari iwe unosadza chinhu chauchatsvaga chaunomwa chinosungura mudzimai wako usina kumutaurira inonzi surprise gift iya usvika wakabungatira wobva wavaudza kuti amai ndiregerereyo pabasa rangu rerere kunemari handitika ivo vanobva vatoziva zvataurwa varimo tozati ashashaya pfuma ndati kada kuti tipinde sedare kuti yopisa chakati chakati unenge maripisana hativa kuti muripisane kuripisana hakwanzofamba nevanhu vari parudo chakala isaimira yakomezuru zvichibva pahana yavo zvobata hana yavo zvingatore gore here kuita kana waimbisa mama watora chikireti kana wazoita But you may have school and I think that more. But you are going around most of the level back to your no problem. Check the kuti aona kuwa reminder zokuti nhoroi zvapera tati akuna kuzowa reminder zokuti nhoroi takanonokowo zviri genuine mubva asi munhu wenyuya inyaya yatoperera muno handiti